Uyo mukomana anonzi Sengezo Tshabangu anozviti ndiye secretary general weTCC azosvoresa nyika yedu, nyika yeZimbabwe, azonyatsokusvoresa government neparliament yedu. Noti dzimwe nyika dziri muAfrica dzinonyatsokuona kuti munyika yeZimbabwe hamusisina democracy, mitemo yacho haichashandi. Aiwa, muri yeZimbabwe ndinoti wasati wasubscribe chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon wambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, muri yeZimbabwe izviti azviona apo fake secretary general weTCC Sengezo Tshabangu anouya achiposta post paTwitter hindo achiti I will repeat, any candidate who claims to be a CCC candidate but not approved and signed by me for the upcoming by-election 3 February won't be considered for the race, and that position doesn't change. So campaigning is just but a waste of time and resources. Saka tirikuona kuti Sengezo Tshabangu arikuye achinyora kuti anyone anoda kucontesta asina kuappruvwa neni hasi kuzocontesta. Kunyange wako ukaita macampaign apa tirikuona kuti iyi nyaya yakango director kuna Ostallos Ziba achimuudza kuti kunyange wako ukaita macampaigns kana usina kuappruvwa neni hauzokwanisa kucontesta. Asi tirikuona kuti government haisi kuteka measures, ZEC haisi kuteka measures kuti iavoid Tshabangu kuita zvaari kuita izvi. Saka tinobva taona pane munhu ari concerned abva auya achireply achiti this shows the unlawlessness in Zimbabwe, defying law and ignoring all legal processes. I know FIFA and ZIFA ban teams and players sometimes for life. Why is ZEC not doing the same? Saka uyu ari concerned ari kuti ZEC iri kunyatsa kuzviziva, macourts ari kuzviziva kuti Sengezo Tshabangu the fake secretary general munhu akangozvisa pachigaro. Vanotoziva kuti government ndio yakamutenga, ndio yakamubribe, ari kushandiswa sepuppet, but havasi kumupanisha, havasi kumupa mutemo wekuti aiwa iwewe hachizwa chigaro chako hauna right yekuita izvozvo. Asi toona ZEC inongomusiya akadaro. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai pamusoro penyaya iyi kuti munoti kudii pamusoro penyaya yafake secretary general anozviti ndini interim secretary general weTCC Sengezo Tshabangu. Pindai mucomment section medu mutiudze kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, pamusoro pekurambidza Ostallos Ziba kuti aconteste muma by elections ari muna February.